tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift RWODZI vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor CUSTON BETERA vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri? Tokuchingamidzai vateereri. Toda kutenda. Musoro wedu wenyaya wanhasi unotiwo chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake. Chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake, tichitungamirirwa naPastor Mbetera. Toda kutenda. Chidzidzo chanhasi chiri kususukidza pane chatakapedzisira kuita chaiticho mutemo waMwari unogona kuchinjika here. Pfungwa idzi dzezvidzidzo iri kutangira mubhuku raDaniel. Patiri kuona kuti mumazuva ano ekupedzisira apo Kristu auda kuuya, kuri kunzi kune madzimambo anenge achitonga. Madzimambo iwayo pakati pavo paine mumwe futi mambo ari kutonga. But mambo ye mukudzidza kwatakaita kumashure anonzi haangotonge zvematongerwo enyika, but akaenderera mberi nekunochinja mutemo waMwari. Saka ndopfungwa yatinoda kususukidza pachapera chidzidzo zvinenge zvaakubuda pachena kuti pane chiratidzo chiripo here pakati pevana vaMwari naMwari wacho, mufundisi. Saka ndoda kuratidza kuti pane chinoratidza here kuti uyu mwana waMwari. Because mimi pamapesira utidzidzisa mufundisi, mapesira muchiti vanhu vane mufananidzo bedzi wekunamata. Vazvona ndo chimiro chanyanya kuzara, ndo chimiro chaive nechechi. Payakabva Jerusarema ichizoenda kuEurope, kuRome, kusvika yatenderera pasi rese, yakapesira yane chimiro chekuti mufananidzo bedzi. Saka zvokuti ukasvika hauzivi kuti uyu mwana waMwari uyasi. Saka ndo patoda kuti Bhaibheri rine here parinogona kujekesa napo, nekuti nekuwanda kwazvangoita panyika tichiri kukwanisa here kunyatsoziva kuti ndofunga apa ndo vanhu vaMwari. Maona kwachiri chiri kuratidza kuti chidzidzo chako chakanaka. Chakanaka chaizvo. Torai Bhaibheri pastor. Ndoda kuti tiverenge pana Daniel 7 vhesi ya7 na8. Daniel 7 yes. vhesi ya7 na8. Yes. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nokuvhundusa, ine simba guru kwazvo. Yakanga ina meno makuru outare, ikapedza nokuvhuna-vhuna nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga ine nyanga 10. Ndikacherechedza nyanga, ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwo pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Daniel paakaratidzwa zvinhu izvi naMwari, akaratidzwa dziri mhuka 4 vateereri. Yekutanga yaive shumba, inobva yatsanangurwa zvayaive pana Daniel 7. Yechipiri iri bere bear, yobva yatsanangurwa zvayaive. Yechitatu yaive mbada, ndobva yatsanangurwa. Yechifondo iri kunzi iyi yaityisa iyi, ine nyanga dzine 10 ichiparadza zvinhu. Zvikanzi panyanga dzine 10
pakazomera imwe nyanga, but nyanga iyi yanzi yaitaura zvinhu zvikuru, iri nyanga ine maziso nemuromo wemunhu. Takambozvidzidza mufundisi. Saka isusu patakamboverenga kuna Daniel 2, semunyaya iyi yakaratidzwa chiri chii mufundisi? Yakaratidzwa mambo Nebhukadhineza achirota. Akaroteswa chidhori chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Dzaiti kudii simbi idzi? Kwaiti musoro waive wegold. Right. Dundundu nemafuva nechifuva zviri zvesirivha. Silver, yes. Dumbu ndo rakanga rakagadzirwa nebrass. Right. Kana kuti ndarira. Makumbo anga ari iron. Right. Zvaireve izvi. Achitsanangura Daniel anoti iyo simbi imwe neimwe umambo iri kumirira umambo. Asi kuti uchitanga kuverengwa pane hweBhabhironi ndo yaimirirwa nemusoro wegold. Koteerera hwechi waimirirwa nesilver chi? Middle Persia. Ko waimirirwa nebrass yepadumbu? Yepadumbu yanga iri Greece. Ko iron yekumakumbo yaimirira chi? Yaimirira Roman Empire. Thank you, Pastor. Saka nyaya iyoyo futi vateereri ndo inodzokorwa kuna Daniel chapter 7. But iye zvino inodzokorwa dzisisiri simbi. Inodzokororwa dzamuka. But still, Pastor, tinenge chingotangira zvadzinoreva paumambo hweBhabhironi. Kurava kuti shumba ndo Babylon. Shumba ndo Babylon. Bere Middle Persia. Middle Persia. Ko mbada Greece. Ko iyi yaityisai? Yakashayirwa zita yayo ndo Rome. Saka isusu chatinoda kuti titangire pane H4 Rome. Ndo pari kunzi pakazobuda nyanga. Panyanga idzi ndo pane imwe nyanga yaitaura zvinhu zvikuru. Saka zvamataura izvi tinoda kuti Bhaibheri tinyatsoona kuti patinoda kudzidza apa ndo pari kunzi neBhaibheri tidzidzere. Endai pana Daniel 7 verse 19 kusvika pa21. Daniel 7 verse 19 kuenda pa21. Ipapo ndakada kuziva kududzirwa kwazvokwadi kwemhuka yechina, yakanga yakasiyana nedzimwe dzose, yakanga ichityisa zvikuru, yakanga ina meso outare, nzara dzayo dziri dzendarira, iyo yakanga yapedza nokuputsanya nokupwanya zvakasara netsoka dzayo. Uye pamusoro penyanga dzine gumi dzakanga dziri pamusoro wayo, norumwe runyanga rwakazobuda, dzimwe nyanga 3 dzikaparadzwa pamberi parwo. Irwo runyanga rwakanga runa meso nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru, rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo paukuru. Ndakatarira ndikaona runyanga urwo ruchirwa navatsvene nokuvakunda. Right. Saka patinoda kudzidza pasi ndo pari kutonzi naDhaniel ndo paaidawo kudzidza. Kurava kuti isusu tiri kutokurudzirwa kuti tive neshungu sedzaiva muna Daniel. Exactly. Kuti akada kunyatsonzwisa mhuka yechi4. Right. Kurava kuti ushe hwechi4 watati Roman Empire. Right. Inzwai zvaida kudzidziswa naDhaniel inoateerera. Ari kuti paRoman Empire yaimirirwa nemhuka yechi4 Daniel aida kunzwiswa kuti saka nyanga 10 dziri pairi dzinorevei. Alright. Ndo chekutanga. Zvikanzi aida futi kunzwisa kuti ko panyanga 10 idzi pari kuita kunge pazomera yechi11. Yechi11 nyanga iyi iri kurevei. Ko sei ndaona nyanga iyi ichiita kunge yakutaura zvinhu zvinoshamisa zvinotyisa. Ine maziso futi. Ine maziso futi nemuromo. Hanzi futi nyanga iyi yakazoparadza vatsvene. Saka Daniel ada kunyatsonzwisa kuti paumambo hweRoman Empire nyanga 10 idzi chii? Imwe nyanga yechi11 ichi ndikana kuti ndiani? Saka Bhaibheri rinobva raisa pachena. Pana Daniel ipapo verengai verse 23 kusvika pa25. Daniel 7 verse ya23 tichienda pa25. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana noumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokuupwanya nokuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo, iye uchasiyana navamwe wokutanga, uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka Bhaibheri rabva radodzera kuti paumambo hweRoman Empire Right. wakunoparara pachabuda madzimambo mamwe 10. Right.
kana 10 madzimambo abudai kushure kwavo kuchazobuda futi mumwe mambo wechi11 ndiye azotsanangurwa zvaanoita. Saka imimi munogona kundibatsirai, ndakaverenga iri history. Pakaparira Roman Empire pastor nemi vateereri zvirimo mubhaibheri zviriko kuhistory. Roman Empire yana Kesaria payakaparara ichinotsemuka pakabuda ndudzi dzinogona kukwana 10 sezviri kungotaura chiprofita chaDaniel. Pakabuda vanhu vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxons ndo yaEngland kayanhasi, right? Koita vainzi maAlemani. MaAlemani ndo Germany nasi. Pakabuda vainzi maBurgundians. MaBurgundians ndo Switzerland yatiinayo. Ndo Switzerland. Ndobva pabuda vainzi maFranks. MaFranks ndo France. Pakabuda vainzi maLombards. MaLombards ndo Italy. Ndobva pabuda vainzi maVisigoths ndo Spain. Pane vamwe futi vakabuda vainzi maHeruli. maHeruli iva vakusisina. Nevainzi maOstrogoths. maOstrogoths hakusisina zvakare. Ko vainzi maVandals. maVandals hakusisina futi, havasisiko vana. kwasara nevechitene maSuev ichi ndo Portugal. Saka pakatsemuka Roman Empire kwakabuda ndudzi 10. Right. But zviri kuraramika nhasi kwaane 7. Kune 7 dzakasara, ndo Europe iriko nhasi. Dzidzokororei pastor 7 dzacho? Kunoti England. Right. Koita France. Koita German. Koita Switzerland. Koita Italy. Koita Spain. Koita Portugal. Dziri 7. Anditika. Toda ndo dzako neinfluence yadzo pasi rese. But pari kunzipo pavaive 10 kune wechi11 akamuka. Right. Ndofunga ndiye akaparadza nhatu dzamataura idzi. Saka pane 7 ava newechi8 iko kuEurope. Right. Saka wechi8 manje atsananguru. Ini ndine bepa pana pastor. Ndanyora nechirungu. Takambozvidzidza, ndoda kuti mapoints aya angopinda mupfungwa dzevateereri. Wechi8 uyo ari kunzi anenge achitonga ne7 vamataura. Abva adescribwa unhu hwake. Kana kuti minongedzo iri paari inoratidza kuti ndiye uyu wechi8. Chekutanga iri kubva yatotaura kuti, ndanyora nechirungu, ndibatsirei. He rose from the fallen Roman Empire. Kureva kuti akamuka mushure mekuparara kweumambo hweRoma. Right. He rose after the 10 kings but is among them. Akazouya shure kwemadzimambo 10 akabuda pakuparara kweRoma. Right. Asi akabuda pamwe chete navo. Right. He has a mouth and eyes of a man. Ane muromo nemaziso emunhu. Zvinorevei? Bva imadudzira pastor kuitira vamwe. Pataikurukura pachidzidzo chakapfuura chaiburitsa pachena kuti maziso anoreva uchenjeri. Right. Muromo zvoreva kuti munhu anotaura semunyai akamiririra umwe munhu. Then this king speaks blasphemy. Anotaura mashoko anomhura kureva kuti anodzikisira Mwari. Right. This king persecuted saints. Mambo uyu akatambudza vatsvene. Right. This king changed the law of God. Akachinja mutemo waMwari. This king persecuted the saints for a time, times and half a time. Akatambudza vatsvene kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Zvinorevei? Ibva imadudzira. Zvatakadzidza kuti ndiwo makore 1260 akatangira muna 538 AD kunosvika muna 1798. Chii chakaitika? Chaiitika ndechekuti church payakatanga kubata nemasimba muEurope muna 538 AD yaparadza maVandals, maOstrogoths nemaHeruli. Yes. Ndokubata munguva inonzi yemadark ages kusvika muna 1798. But chaiitika ndechekuti mukubata kwayo yakanga yaishungurudza chero nemadzimambo kuti yaive nesimba. Ndo zvakazokonzera kuti muna 1798 mambo wekufrance Napoleon akatumira komanda wake wemasoja ainzi Bethia kuti pamuri kumacha muchienda, endai munotibatira bhishopu mutungamiriri wechechi kuRoma. Mauya naye. Saka popu wenguva idzodzo akabatwa ndobva aiswa mujeri kuFrance akanofira mujeri.
point yekupedzisira iripo iri kubva yati this king will be there until the second coming of Christ. zviri kunzi umambo uhu hunenge huriko kusvikira panouya Jesu kechipiri. Right. Saka kana tadai vateereri zvaakutokujekerai kuti mambo wechi8 ndiani ari kunobuda iri chechi yemakristu ndo iri kunongedzerwa panyaya idzi. But patiri kuda mufundisi ipoindi yanzi akachinja mitemo ndopfungwa yatiri kususukidza. Pakuchinja mutemo uku pane munhu here pastor anganyatsosvotwa nemutemo? Pfungwa yekuchinja mutemo anonyatsosvotwa nemutemo ndiani? Munhu anovenga mutemo waMwari ndi Satani. Okay. Nekuti ndopega pane dambudziko rake, haatofari kana mitemo yaMwari ichichengetwa. Okay. Nekuti kuchengetwa kwemitemo ndokunamatwa pachokwadi kwaMwari. Saka kureva kuti pari kuchinjwa mutemo namambo ichechi payakachinja mitemo aive seri kwekukonzera nyaya idzi ndi Satani. Verengerai vateereri vedu muone pfungwa iyi inonyatsojeka. Ndaifunga kuti muchapa mhinduro inosiyana nemavhesi. Tanga ndakubvunzai. Zvakazarwa 12 verse 17. Zvakazarwa 12 verse 17 kuti zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari vanobata kupupura kwaJesu. Chibva marenga zvakazarwa 14 verse ya 12. 14 verse ya 12. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Saka Satani vateereri ndiye asingadi kuchengeta mitemo yaMwari. Ndiye futi anobva asvotwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Zvobva zvareva kuti mambo uyu kana kuti patiri kudzidza sekujeka kwazviri kuita kuti chechi yemakristu payakanochinja mitemo yaMwari aive seri kwenyaya idzi ndi Satani. Saka patutaura nyaya usaitore iri nyaya yako munoza zvinoitika. Unogona kukaruka wangu wani kwa uri mucrossfire wofunga kuti nyaya yako nyaya ihombe ihombe kupfuura isusu vateereri seri kwayo kuna Satani. Zvekuti ini chandaona choti pakunamata kweduka unofanira kunamata zvinobohwa Satani. Exactly. Ukaona zvichienderana naSatani achikufarira azviite. Saka kwanzi Satani anobohwewa nevanochengeta mitemo yaMwari. Saka chimwe chatinotoongorore pastor mitemo yamakatidzidzisa muchikamu chapfuura yakanyanya kuchinjwa nechechi yemakristu ende nanhasi effect yacho ichiri kuoneka mutemo wechipiri newechina pane ine gumiya yakanyorwa nemunhu waMwari. Wechipiri unoti kudii? Wechipiri unoti iwo usave nevamwe vaMwari kunze kwangu. Zvakare usaveze chinhu chakafanana nechiri kudenga kana chiri panyika kana mumvura. Usaveze mufananidzo wemurume kana wemukadzi. Zvakare musafugame pamberi pezvakavezwa kuti munamate pamberi pazvo. Ndo wechipiri. Ko wechina? Wechina woti rangarira zuva reSabata unichengete riri dzvene. Unoita mabasa ako ese mumazuva 6 asi zuva rechi7 pawiki ndo Sabata raMwari. Saka pandiroda kuti manje pajeke muchidzidzo chinechi patiri kuti chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake toda kuti tione kuti yaive coincidence here kuti chechi yemakristu yakabvisa mitemo 2 chii chiri pamitemo iyi chabva chaita kuti pa10 yese iyo i2 inangwe iyoyo. Ukona kwandiri kuyaka chii chakaonekwa naSatani because tata anovenga mitemo ndi Satani. Saka izvino muchidzidzo chedu hatichatarisa kuti chii chaionekwa nechechi yemakristu because vaitoita zvaikurudzirwa naSatani. Toda kuona kuti chii chaakaona chakabva chaita kuti aende kunochinja mutemo wechina unotirangarira Sabata riri padhei reSaturday nhasi zvichiendeswa pasvondo. Chii chaaiva aona chabva chaita kuti asiyane nemimwe mitemo. Chimwe chandinokumbira kuti pane zvauya mupfungwa mangu pamama muchitaura mufundisi kuti kana akangochinja 2 chete out of 10 unoziva kuti zvinoa kuti munhu akasara achigona 8 unoziva kuti 8 out of 10 kuchikoro kutaura shuwa 80%. Saka munhu pangaita dambudziko here kana munhu ari mukristu akaperera akakura akakundikana 2 yakachinjwa asipo. Kana tanzwa kambo mukoya motangira. Ndosikotangira ipapapo. Rambai muripo vateereri timbonzwa kambo. What a fellowship, what a joy divine leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus.
safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu chiratidzo pakati pamwari nevanhu vake. Tiri kutungamirwa namufundisi Betera. Pane mubvunzo wamama ndibvunza. Yes, but ndoda kuti mundibvunze futi. But pfungwa yandiri kufamba naye mukainzwisa ndozoti vateereri vedu anoibata. Ndiri kuti inini chechi yemakristu payakachinja mitemo ari kunyatsoratidza kuti anosvotwa nemutemo mubhaibheri ndisatani. Ndiye akakonzeresa kuti mitemo ichinjwe. Kureva kuti chechi yakaenda kudivi kwasatani. Yakaenda kudivi kwasatani. Ende ndo chimiro chichiri kutowanikwa pavatendi nanhasi. Chezvakakonzerwa nasatani. Chinorumbidza satani kudarika Mwari. Chinorumbidza satani kudarika Mwari. Ndobva taona kuti pakuchinjwa kwemitemo pasi pakanyanya kunangwa miiri. Wechipiri unorambidza kupfugama pamberi pezvifananidzo kana kuzvigadzira. Newechina wesabata raMwari rakachinjwa rikaiswa pane rimwe dei pasande. Ndo zvatakaona zvakaitika muchechi yemakristu. Saka tanga tichida kuratidza kuti muchidzidzo chino pachinonopera kuti sei akanonanga mitemo iyi iye satani aive behind the scenes. Chii chaakaona pamitemo iyi? Inyaya here yekuti zvidzidzo izvi tiri kuzvipa nekuti tiri maSeventh Day Adventist. Muri kuona kwandiri kubva nako because zvinofanira kujeka kuvateereri vedu kuti patiri kuramba chitaura nyaya yekuti vanhu havafaniri kupfugamira zvidhori kana kuti vanofanira kuchengeta sabata remubhaibheri. Zvinoda kuti zvijeke kuvateereri kuti hatisi kungoti vanhu tivachovhere kuchechi kwedu. Tiri kuvachovhera kune zvinodiwa naMwari. Saka mamabvunza kuti kudii? Chibvunza iti ndabvunza kuti inini zviri kujeka ndezvekuti mitemo yakachinjwa i2 chete out of 10. Saka vataona kuti ndozvishuwa chero pakati pevatendi mimwe 8 haina dambudziko. Saka toti isusu munhu okura akachienda kuchechi ende iye haisi mhosva yake. Vakatanga ndo vakachinja but iye akura achichengeta sabata risiri remusi wechinomwe wevhiki risiri Satade. Handitika kana kuti achipfugama pamberi pezvifananidzo kana kuti pazvifananidzo apfugame yake asoisa zvinokuti kune vamwe vanoti vanotyora 1 chete wokuti avachengete sabata awanikwe kuzvidhori. Kugozoita vamwe wokuti sabata racho havarichengete vanopfugama pamberi pezvidhori. Sandiva ndati inini munhu ari kuchengeta 8 otadza 2 8 out of 10 80% ieika kutyore. Panganyaya kuita mhosva here zvekuti because vamwe vanotanga kunyatsorona kuti but varume ava vangangonetseka ne2 chete out of 10. Ndaunzwa mubvunzo. Ndoda kuti muverenge kuna James 2 vhesi ya10 na11. James 2 vhesi ya10 na11. James kana kuti Jacobo 2 vhesi 10 nevhesi 11. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariko womurayiro. Ndinoda kupa pindura mubvunzo wenyu. Manzwe iyi mimi. Pandijekera vateereri pavhesi rataverenga iri ndiri kuti Mwari akatitarisa anoda kuti tichengete mitemo yacho yese yakakwana iri 10. Nekuti pari kunzi ukachengeta imwe yese wotadza 1 mhosva yako yakangoita sekunge hauna kutombogona kuchengeta umwe. Ndo matauriro eshoko raMwari. Ndo unoziva kuti zvadirakaridza ungaite semuenzaniso kuti munhu uri kumenya hako nzungu uchidya womenya 10 wodzisawo ubva wadzikanda mukana wakutsenga paunondotsenga wobva wanzwa kuti pa10 idzi papa ine imwe 1 kana 2 dzadzakaora dzobva dzatanga kuwawa mukanwa manje. Unosvipa kapasta. Unosvipa 1 chete yakaora here kana kuti aiwa unosvipa zvese kazviruka zvine zvakuvava zvese. Andito wazviona manje. Ndabata muenzaniso wenyu. Vateereri mufundisi vari kuedza kuti
ukanzungu 1 yavavisa zvese zviri mukanwa ndo zvinoita pakaita mutemo 1 usiri kuchengetwa asi mimwe yese uchiichengeta. Saka mukutaura kweshoko raMwari, Mwari anotarisira kuti mitemo ichengetwe iri yese yakakwana iri 10. Pakujekera still ndoda udzoka kuti iri 10 kudaro sei Satani asina kukonzera kuti padzonyongedzwe 6 akangonanga 2 but one wandiri kuda kutarisa nhasi ndewechi4. Uverengei munzeve dzevateereri vambounzwa mutemo wechi4 pane mitemo yakanyorwa nemunhu waMwari yapadombo. Exodus 20 vhesi ya8 kusvika pa11. Exodus 20 vhesi ya8 kuenda pa11. Yes. Rangarira zuva reSabata kuti urichengetere vedzvene, ubate mazuva matanhatu woita mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Imimi vateereri kwamuri kana muine mabhaibheri kana kuti mukazwana mabhaibheri ndoda kuti munovhura kuna Exodus chapter 20 kubva pavhesi ya1 kunosvika kuvhesi 17 ndo pakanyorwa mitemo ine gumi. Muchaona kuti even usina kuiverenga kuti uinzwise kuti iri kurevei. Mutemo wakashandiswa mavara akawanda kuunyora ndo waverengwa namufundisi mutemo wechina. Pane mavara akawanda akanyorwa. Ndinoziva kuti chimwe chinhu chabuda apa imwe mitemo inongonzi usabe, usauraye, zvatoguma. Asi uyu unobva wanzi chero nemadhonga ako. Aiwa, musati maenda ikoko because wekuba wegona kunzi usabe nekuti paunoba paya watadzira mumwe wako wena anozotambura. Mara haadaroba anongoti usabe. But mukatasa wechipiri past unonzi usazviitire mufananidzo wakavezwa. Kana wechinhu chiri kudenga kana wechiri pasi kana wechiri pasi penyika usafugamire izvozvo. Handiti nekuti ni Mwari wako ndiri Mwari ane godo ndinorova. Unoramba uchitsanangurwa wechi4 futi unonzwa rangarira zuva reSabata urichengetere vedzvene. Usabate mabasa iwe kana mwanakomana wako kana muranda wako kana mbongoro yako kana mwena uya mukati memazuva. Unoramba uchitsonangurwa pasita. Muri kuona here kuti iyo mitemo yacho 2 yakatambanudzwa stereki ndo yakabva yaenderwa naSatani ndobva akurudzira chechi yemakristu kuti iichinje. Mazo saka wechina mamati mati madhongi kudii. Tati unobva wanzi chero nedhongi rako richengete futi mutemo iwoyo. Eka Ukunyazoona kuti imwe yese inongotaurwa iwowo munhu but iyi yakuenda nepambongoro nepambongoro. Munoziva kuti zorevera. Ndachida kutobvunza kuti ko vanogara zvedu semunomu hatina kana dhongisi. Zimataura because kuna mwana utochapsika kuti padhaita zvemadhongi nechinji handitika. Dhongika paMwari paipa mutemo iyi. Nguva iyoyo ndo waitwa mishini ndo raive business. Ndo zvaive zvekuita nazvo basa. Zvekuti dai ari nhasi dhongi iro rinogona kuva kombi yako, inogona kuva takshop yako kana rori yako inohaiwa. Kana rori yako inohaiwa. Handiri mazona manje. Saka painzi dhongi risaite basa kureva kuti nhasi iwewe wacho wazorora razuva rekuti unamate Mwari kureva kuti bhizinesi rako ngarizorore futi rimire inguva iri dedicated kunamata Mwari. Zvinooneka kunetsa kuri kuita mari uku kastori. Aiwa, imbomirai kuti kunetsa kuri kuita mari handisida kupindura ipapo zvichajeka taakupedza. But chiri kutsvagwa nemutemo uyu kuti tizorore musuyo torangarira nekurumbidza Mwari tiri kuchechi. Mabhizinesi avharwa kwete zvekuti vanoramba variko iwe uri kuchechi. Even muenza auya ngaasikobenefita azorore murumbidza Mwari. Saka chimwe chiri pamutemo uyu manje chandoda kuti muone endai kuna Ezekiel 20 vhesi ya12. Ezekiel 20 vhesi ya12 vhesi ndeya12. Ndakavapawo masabata angu chive chiratidzo pakati pangu navo kuti vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene. Bhaibheri rakubva raenderera mberi richiti riri zuva rekuti tinamate tichienda kuchechi tichirumbidza Mwari tisingaite mabasa edu anotipa raramo sezvatinoita dzimwe 6 days dziya. Mwari ari kubva ati chimwe chikonzero chandakavapira mutemo weSabata hanzi kuti vazive uye kuti iro Sabata chive chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake.
kureva kuti munhu munomuona kuti munhu waMwari. Very good. Nekuchengeta sabata. Ndizvozvo chaizvo pastor. Iverengei pavhesi 19 na20 yaEzekiel iyeyi. Ezekiel 20 vhesi ya19 na20. Pfungwa inonobuda apa ndoda kuti pamunoerenga pavanenge vachiteerera ichanobuda kuti mitemo yese yakakosha. Alright. Yese yakakosha, asi Mwari pane zvimwe zvaanoshandisa wechina. Verengai munzwe. Alright. Verse 19. Yes. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Fambai nemitemo yangu. Muchengete zvandakarayira muzviite. Masabata angu ngaave matsvene kwamuri. Zvigova chiratidzo pakati pangu nemi, kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Yatanga yakurudzira kuti chengetai mitemo yangu. Inotaura kuti yese mimwe 9 yakakosha kungofanana newesabata. But iri kubvanzi but musazokanganwika kuti wesabata uyu ndo uri mucherechedzo, ndo chiri chiratidzo chekuratidza kuti inini ndiri Mwari wenyu, imimi muri vana vangu. Ameno kuti mungaise mavara ekuti pari kunzi chive chiratidzo pakati pangu nemi. Sekuti kuna vanhu kuti kana vakapa muchato vanopfekedzana ringi. Thank you pastor. Yes, yeah. That's a good example. Ringi hakusi kuti rudo rwunoexpresswa neringi. Asi ringi kana yapfekwa muukama. Exactly. Pakati pevaviri. Ndaida kutokubvunza kuti inga vari kuvanongopfeka wana asi vachiningirikira. Kana yapfekwa muukama inova chiri. Kana yapfekedzanwa muukama chinenge chachiratidzo chekuti uyu akaroorwa, uyu akaroora. Exactly. Saka mukutaura kwamuri kuita ndo zviri kutaurwa naMwari. Kuti chiratidzo chinochiratidza hongu machema kuti cheche yemakristu mune zvakawanda zvamo vangone mufananidzo bedzi. Hauchagone kunyatsoziva kuti saka wechokwadi ndeupi. Saka Bhaibheri riri kubva rati aiwa musanetseke. Kana muchida kuona vechokwadi kwandiri vachizviita paukama, chiratidzo chacho ndakavapa masabata. Okureva kuti isabata riri kuchengetwa nemunhu ane ukama naMwari. Very good. Ndo painozoita saini. Ndo painoita saini, kwete kuti ringochengetwa kuti wanzwa varume vari mustudio vati chiratidzo isabata wongoti ndaakuzorora ipapo asi pasina ukama nekuteerera Mwari. Yakadaro muchirungu anototi that's legalism. Kuda kutora mutemo sekunge nzira yekuti uponeswe. nayo. But uine ukama naMwari, chiri kunzi chinobva chandiratidza kuti uyu ndewangu hanzi isabata. Alright. Zviri kujekera vateereri. Patasvika sofa pari kuburitsa pachena kuti mitemo yaMwari inofanira kuchengetwa yese iri 10. Yes. But muhuteni imomo pane mumwe wakasarudzwa naMwari kuti aushandise seringi pakati pake nevanomunamata muukama naye. Kwete vaya vanongonamata zvemufananidzo ayo. Asi vanomunamata vaine ukama naye unotungamirira mukunoponeswa. Magona kutsanangura. Iyi ndo matsanangura atiri kuita tiri muno. Toda kuti Bhaibheri ritibatsira kuti ndo zvarinonyatsorevera kana richiti chiratidzo. Because mumwe anogona kuti manzwisisira amuri kuita imimi. Saka toda kuona mienzaniso iri muBhaibheri kuti Mwari paanoti chiratidza ari kurevei. Endai kuna Genesis chapter 9. Vhesi ya12 kusvika pa15. Genesis 9 vhesi ya12 kuenda pa15. Ipapo Mwari akati, ndicho chiratidzo chesungano yandinoita pakati pangu nemi nezvipenyu zvose zvinemi kusvikira kumarudzi asingaperi. Ndinoisa muraravungu wangu mugore kuti chive chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. Zvino ndichati kana ndikavuyisa gore pamusoro penyika, muraravungu uyu ukaonekwa mugore, ndicharangarira sungano yangu iri pakati pangu nemi, pakati pezvipenyu zvose zvenyama. Mvura haichazovi zhinjizve kuti iparadze zvose zvenyama. Murove wauya mazuva ano avateereri. Noa akazobuda muareka. Paakabuda ndobva audzwa naMwari kunzi handichaparadze futi nyika nemvura. Ndobva vanzwisana. Saka ranga radambudziko vateereri nderekuti but kubva panguva iyoyo kwaya kwakuchifanira kupota kuchinaya. Saka Noa manje pastor akaona gore kufunga kwenyaya ifunge. Hana yairova kuti murove uya wakuda kudzokorora. Zvatanga futi. Aibva arohwa nani. Saka ndo pari kunzi neBhaibheri vateereri. Mwari akabva ati Noa,
next time paunoona gore kuti usarohwe nehana, ndichabva ndaisa muraravungu rainbow kuti ubva wazva kuti nyaya yandakataura kuti handichazoparadze nyika nemvura ndichiri kuiziva, so that uite peace of mind. Saka ndichaisa sign kana kuti chiratidzo mudenga chemuraravungu. Mapabata kuti mukaona muraravungu zviri kureva kuti handichaparadzi zvenyika yese. Hana ingangovhundukwa hayo, gadzikanai henyu kuti haisi nyaya yakudzokoroa. Saka zvaibatsira Noah. Handitika chiverengai verse 16 na17 yacho pana Genesis 9 ipapo. Pana Genesis 9. Genesis 9 verse 16 na17. Muraravungu uchavapo mugore, ndichautarira kuti ndirangarire sungano isingaperi pakati paMwari nezvipenyu zvose zvenyama zviri panyika. Mwari akati kuna Noa, ndicho chiratidzo chesungano yandakaita pakati pangu nezvose zvenyama zviri panyika. Zvikanzi chiratidzo checovenant kana kuti agreement yavaivaita kuti hatichaparadze nyika nemvura. Hanzi chiratidzo chacho muraravungu. Saka Bhaibheri riri kuti iwo Mwari, kwete kuti Mwari anombokanganwa, but ada kuburitsa pfungwa yekuti zveshuwa zvandatotaura ndizvo. Ari kuti pandinoonawo muraravungu kusaidhi kwanguwo ndinobva ndarangarira kuti ava havasi kufanira kuparadzwa nemurovava. Handi mazona manje. Noawo paanoona muraravungu anobva aziva kuti Mwari akataura kuti tiri vaka haasi kuzotiparadza sezvaakaita mazuva. Saka tichidzokera kunyaya yedu tisati tanzwa kambo, pari kundijekera kuti muri kuti mimi Mwari akaisa sabata manje kuti riratidze kuti ava ndo vanhu vangu. Exactly. Saka kureva kuti Mwari kana akaona munhu achichengeta sabata, kwaari anonzwisisa kuti uyu ndiye munhu mwana wangu. Iyewo munhu anofanira kuti abatsirwe nekuchengeta sabata kunzwisisa kuti ndiri munhu waMwari. Nekuti pamutemo wesabata ndo panoti Mwari akasika akadai. Saka mutemo unorangaridza kuti Mwari musiki wedu mutemo wesabata. Aiwa, zviri kuitika. Tombonzwa kambo. Hatimbonzwa ikambo tikuya tienda mberi. Rambai muripo vateereri tichienderera mberi. Jesu anoda kuponesa iwe, ndizvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso, denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese, vachawana upenyu singaperi. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Usanyengerwe nezviro zvenyika, upfumi kana masimba enyika, hazvingagari nokusi
vateveri. Jesu ogandiye anorarama narindi. Mweya yetsvina inodederawo. Pakudanwa kwezita raJesu Ishe. Ndiye ane simba kudenga nepasi. Uchazofara ukamugamuchira. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake. Toda kutarisa mumwe muenzaniso Mwari waanotaura nenyaya yechiratidzo. Endai kuna Exodus 12 vhesi ya 13 muverengere vateereri vedu. Exodus 12 vhesi ndeya 13. Asi ropa richava chiratidzo kwamuri padzimba mamugere. Kana ndichiona ropa ndichakupfuurai kuti dambudziko rirege kukuwirai rikuparadzei kana ndichirova nyika yeIjipita. Tsokorai futi pastor muchiita henyu mbichana. Asi ropa richava chiratidzo kwamuri padzimba mamugere. Kana ndichiona ropa ndichakupfuurai kuti dambudziko rirege kukuwirai rikuparadzei kana ndichirova nyika yeIjipita. Faranga ana aramba anetsa aita nharo naMwari kuti vana veIsraeri vaende. Ndobva hanzi ndiri kuisa matenda 10. Hanzi 9 apera. Anotsanangurwa mubhuku raExodus. Rechi10 Mwari akabva ati kuri kuzofiwa nemadangwe, mafirstborn. Saka aya inzi anofa yevanhu nemhuka zvese chero nekudzimba dzimadzimai. Mangwana ati kwaifanira kufuma kuchingochemwa dzimba dzese ruri rufu. Zvikati naMwari manje zvandakuita manje imimi vaIsraeri endai munozorera ropa pamadoorposts, pamagwatidziro, pazvimadoor frame nepadenga paya. Zorerai ropa regwayana ipapo. Kana vaiuraya hwai vozora ropa. Hanzi naMwari because usiku mutumwa waJehovha ndiye achapfuura muIjipti mese achimema. Akangoona pamba pasina ropa padoo opinda ouraya firstborn emo. Saka bhaibheri pandakuti idzokorai rabva rati ivo vana Israeri kana vachiona ropa chichava chiratidzo kwavari kuti Mwari achapfuurawo panapa. Achapfuura. Ndobva rabva rati futi 7 vhesi iye Mwari kana achionawo ropa chichava chiratidzo kwaari kuti apa hapasi kufana kufiwa. Ndoda kuti muone mashandiro aiita chiratidzo. Saka usiku ihwohwoka kuti hana dzisarove dzevaIsraeri kana azorera ropa aigona kudekara akagadzikana because kwaari ropa chaitova chiratidzo kuti Mwari is going to pass over us. Mwari ari kusvotijamba hapasi kufiwa. Iye Mwari waari kuti pandiri kuuya ndikasikuona ropa ndinobva ndaziva kuti mune vana vangu ndopfuura. Kuita unga asingazive anotozoziswa neropa bedzi. Very good. Hakusi kuti haazive manje because dambudziko ripo ngatimbotorai ari vanhu. Inini munogona kunditora seshamwari yenyu ngoma. Motobvunzwa navanhu kuti shamwari yako ndiani naigivhirwa kunzi wototi aiwa ndicuston betera. But munoziva here kuti inini pamwe ndikasikobvunzwa kunzi shamwari yako ndiani pamwe handitombokutaurei. Ndinototaura mumwe munhu. Saka Mwarika ari kuziva kuti kuvanhu hakutembeke. Anogona kudara achiti vanhu vangu ivo vaine dzimwe pfungwa. Saka ivo kana vari kubvumawo kuti ndiri Mwari wavo ngavazorere ropa, ngavaite chinoratidza kuti vanditeerera ndini Mwari wavo. Saka chiitaurai pari paSabata patiri kudzidza tiri kuti ya saka paSabata panapa mabudiro azviri kuita ndeyekuti vanhu vanogona kunamata asi pasi penyaya vasinei naMwari wacho. But kuratidza kuti iye akasika denga nenyika ndiye Mwari wangu, ndiye asika atizorora. Mwari ari kubva ati ngachichiita chiratidzo. Mapaona kamani chiratidzo ichi. Handei tione mumwe muenzaniso zvakare kuna Joshua chapter 2. Kuna Joshua chapter 2 verse 12 na 13.
Joshua 2 vhesi ya12 Yes. na13. Naizvozvo zvino ndipikirei henyu naJehovha kuti zvandakakuitirai zvakanaka, nemiwo muchaitira imba yababa vangu zvakanaka. Mundipewo chiratidzo chakasimba kuti muchararamisa baba vangu namai vangu nehanzvadzi dzangu navanun'una vangu nezvose zvavanazvo, nokurwira upenyu hwedu parufu. Inyaya yaRakabhi chife vateereri. Joshua anga atuma varume vairi kunospaya, kunoshora nyika yeKenani. Right. Saka pavakapinda muKenani varume ava, nekuti Jeriko raitotya richizova kuti vana vaIsraeri vari kuuya, varume ava vakabva vaonekwa. Saka pavakaonekwa kunzi mune vanhu vapinda, masoja akabva atumwa kuvatsvaga. Rakabhi ndobva aviga varume vaya pamusoro pemba. Ndobva asikobvunzwa zvikanzi pane varume here vambosvika kunoko, zvikanzi zveshuwa vambopfuura nekuno. Pahotera munongoziva basa raiitwa naRakabhi. Zvikanzi vasvika zveshuwa but vasoenda kare. Varume vaya ndobva vabuda vachitsvaga kwese, ndobva vavashaya. Saka iye akazoti zvatakuitaka ndichakuburitsai nepahwindo apa. Mubva matiza, mubva maenda please. But musati maenda, varume imimika, ezvinezvi Jeriko yese iri kukutyai. Ende tiri kutoziva kuti Mwari wenyu akatoisa Jeriko mumaoko enyu, muri kusvikoti kunda. But honai ndakuitiraiwo favor. Ndakuraramisaiwo. Inini ndodo please. Mundipo zveshuwa ndiudzewo kuti pamuri kudzoka inini nefamily yangu muri kusvikoti raramisa. Hamusi kutiparadza pamwe chete neJeriko. Hamusi kutiparadza pamwe chete neJeriko, munosvikondiraramisa nekuti ndakurarama. Taakuzivana wani. Vari vamwe vamunogona kuti hanga isu taakuzivana ndakubatsiraiwo. Ndodo mundipe chiratidzo. Muri kunzwa zvatara arida chiratidzo sign. Vateereri, pfungwa iyi patiri kuisusukidza iri kutangira pakuti Mwari kuna Ezekiel 20 vhesi 19 na20 ati chengetai masabata angu chigova chiratidzo pakati pangu neni. Saka tiri kuedza kuongorora kuti Bhaibheri parinoti chiratidzo riri kurevei. Saka pana paRakabhi pastor ari kuda chiratidzo. Akabva anzi chii? Ndoda kuti ndaona muda kumbotaura. Otenda mberi. Alright, verengai pavhesi 18 kusvika pa21 yaJoshua 2. Joshua 2 vhesi 18 kuenda pa21. Yes. Tarira, nguva yatinopinda panyika ino, unofanira kusungira bote iri dzvuku rakakoswa pahwindo pawakatiburusira pasi napo. Unofanirawo kuunganidza mumba mako baba vako namai vako nehanzvadzi dzako navose veimba yababa vako. Zvino ani nani unobuda kunze kwemikova yeimba yako, ropa rake richava pamusoro pomusoro wake. Asi isu hatingavi nemhosva. Ani nani unewe mumba mako, ropa rake richava pamusoro pemisoro yedu kana akaitirwa zvakaipa noruoko rwomunhu. Asi kana ukabudisa pachena basa redu iri, isu hatingasungwi nemhiko yako yawakatipikisa. Iye akati, ngazviitwe sezvamataura, akavaendesa vakabva, iye ndokusungirira bote dzvuku pahwindo. Saka vakabva vawirirana. Zvikanzi saini chii? Zvikanzi varume zvowoitaka. Pauri kutidzikisa napo pahwindo apo, chisungirira jira dzvuku iri rakakoswa. Nepahwindo pawatidzikisa napo. Because vaya vakutoziva imba yacho pairi. Imba yake inonzi inge yakatsamirana nerusvingo rwejira. Zvikanzi wotidzikisa ipapapo. Plus zvowochiita iwewe. Vese vefamily yako, hama dzako dzauri kutaura, patiri kuuya vanofanira kuva vari mumba mako. Kana kuine hwana anenge asiri mumba mako, isa hatina mhosva akazofa. Unoiona sei? Zvikanzi Rakabhi ayo pari fair. Zvikanzi ayo papari fair apo. Jira dzvuku pahwindo ngarive chii? Chiratidzo. Pastor, muri kuzviona here nemi vateereri kuti pazorerwa ropa pamagwatidziro nepari kutaurwa nyaya yejira dzvuku pahwindo, hongu ropa isaini, jira dzvuku isaini, but muri kuona here kuti it's a matter of life and death pamasainai. Ndisirei kushona pastor, kuti it's a matter of life and death. Kurava kuti abva pasi chiratidzo ichi, ari kutoenda kurufu achisunduruka kubva kuupenyu. Thank you. Asina kuzorera ropa, pari kutofiwa. Azorera pari kuponwa. Asipo pane chijira chitsvuku ichi,
ari kufa. Chijira tsvutsvuku kana uri pachiri wararama. Saka patiri kuti nyaya yesaini chiratidzo, akasika nyaya yake kungoti idhei ripi raunoda kuenda kuchechi, kana Mwari achitaura kuti sabata ngarive chiratidzo pakati. In fact anototi isaini chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake. Pane pfungwa yawabudisa apa CUSTON, yes. Yekuti kurava kuti munhu kana akasuduruka kubva pasabata ari kuenda kure nechiratidzo, ari kuenda kure nechiratidzo, ari kutoendawo kure neupenyu, ari kuenda kure neupenyu achienda kurufu. Because Mwari aizoti ndichapfuura nemuEgypt ndichitarisa chiratidzo ndikachishaya pari kufiwa. Ndozvekutaurwa futi nevarume avo kunzi patinouya tichasikotarisa jira dzvuku pawindo, tikarishaya mese muri kufa, tikariwana mararama. Asi tikariwana saini, poita vamwe vanhu vemumba mako vasiri pasaini vari kufa. It was a matter of life and death. Saka ndoda kuti uremu une chiratidzo mubhaibheri vateereri vedu vahubate hwakadaro, kuti haisi nyaya yekuti paite kunge zvinonzi pane vamwe vanhu vari kuklema kunge vari holier than thou, kunge vari kuzviti tiri vatsvene kupfuura vamwe. Language iri kubuda yebhaibheri vateereri haisi yekuti vanochengeta bhaibheri vari kuzviti vari special stereki. Pari kunzi naMwari panyaya yesabata pane issue of life and death. Chiratidzo chaachatarira hatizivi hedu kuti achazomemory dzimba dzedu, but I'm sure at the second coming ndofunga ndo paachaona kuti pane saini ndepapi. But pandiroda kuti muone pastor, maona here kuti varume avazoti asi iwewe Rakabhi ukafumura ukatitengesa. Ndakuda kutopataura mamda kuti kudii? Ndandaona kuti chiratidzo ijira hongo, asi raifanira kusungirirwa paine ukama huripo hwokuti iye Rakabhi ari kuchengetedzawo pati yake yekuti haana kufumura nyaya varume. Thank you. Ndaida kupatsanangura, ini matsanangura andaidawo paita, maybe imimbo nemaonero amaita. Ndaida kutsanangura kuti Rakabhi dai akasara achifumura kutengesa varume, but still ozosungirira jira zvaisabatsira, because varume vaingosikomparadza even saini iripo. Saini iripo, but atyora ukama hwavawirirana. kureva kuti sabata munhu haafaniri kungochengeta sabata chete, kana ndiri kunzwa zvakanaka. Exactly. Oti ari kuita upombwe, ari kuba, anonyeba, anonyima and so forth. Asi ongohwanda achiti ndakaudzwa nevarume vaimustudio kuti ndo panoponesa, pakadaro anofa still. Nekuti saini yaMwari inochengetedzwa asi ichichengetedzwa muukama. Saka ukama hwaivepo pana Rakabhi nevarume ava ndehwekuti haafane kuvatengesa kuti vabatwe, kuti zvizikanwe, then ochizoisa jira. Saka tinotanga taita ukama naMwari. We need first to be saved by grace. Taponeswa first. Pabate ipapo vateereri. Tinoponeswa kana zvinzi saved by grace zvinoreva kuti watenda muna Jesu. Yes. Handiti wowana ruponeso kusungwa kubva mukati mezvivi. Right. Wochichengeta sabata. In fact kuna vaEfeso painotaura nekachirungu pastor, mundisire mushona ndonyanyoerenga bhaibheri rechirungu. Rinoti for we are saved by grace alone, not by our works. Nekuti tinoponeswa nenyasha chete kunze kwemabasa edu. Very good. Nyasha idzi chitsanangurai kuti watenda madziri paane ukama. Kana watenda muna Jesu saishe namuponesi, handiti wobhabhatidzwa, waregererwa zvakaipa zvako, wakugara wakafuka Jesu. Yes. Mwari kana akutarisa akuverenga kururama kwaJesu pauri. Kana adaro manje wafanana naRakabhi aita ukama nevarume ava, asina kuvafumura. Kana madaro ndo point yamatsanangura. Stage yechi2, varume ava vari kubva vati chisungirira jira kunyange taakuzivana. Saka chichengeta sabata kunyange waponeswa nenyasha wauya. Mapaona mazonaka. Chinotanga ukama naMwari, taponeswa tauya kwaari, otiregerera razuro redu. Zvakwana here kana taponeswa? Kwete. Chisungirira jira chichive chiratidzo kuti ava ndevangu. Tsimbidzirai kekupedzisa pasasataringa mavhesi ekupedzisa kuti it was a matter of life and death. Kusasungirira jira nekusazora ropa zvaireva kufa kune vari mukati. Exactly.
Saka kusachengeta sabata yes zvinorevawo rufu pambera chero vanonamata. saka mama ndibvunza mubvunzo imimi muchiti vanowana 8 out of 10 zvinomira sei? ndoda kuti muchipindura manje imimi pandati it's a matter of life and death. Taurai mega, ndima ndibvunza izvozvo. Saka patana ndibvunza ino kuti ko munhu akagona hake kuchengeta 8 kana kuchengeta 9 wechikora wesabata, but apa pakuratidza kuti ukachengeta 9 asi chiratidzo ichi pasina, pane rufu kumberi. Thank you pastor. Thank you pastor. Chiverenga yenyu Ezekiel 20 verse 19 na 20 idzokorei tozoenda pana Isaiah. Ezekiel 20 verse 19 na 20. Yes. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Yes. Fambai nemitemo yangu. Yes. Muchengete zvandakarayira muzviite. Verse 20. Masabata angu ngaave matsvene kwamuri, zvigova chiratidzo pakati pangu nemi, kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Ngatichengetei mitemo yaMwari vateereri. Yese iri 10 nemimwe yekukudza vabereki ekusaba. Vhesi ndobva raenderera zvikanzi asi musazokanganwa kuti pamitemo ine 10 wechina wekuti rangarira sabata. Sabata chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake. Saka machiona chechi yemakristu yakakurudzirwa naSatani kuuchinja mutemo. Satani arida kubvisa chiratidzo. Sekunge zvinonzi dai ndiri kudzokera panyaya yeropa pamagwatidziro. Satani ari kuita kunge zvinonzi vanhu vazorera ropa akazouya achipukuta. Kuziva kuti ngirozi paichafamba vese vanofa. Saka Satani anotoziva kuti apa ndo pane saini panoita kuti Mwari ajambe vanhu avararamisi. Saka ndo paakabva anopwanya nekuti arida kuti azoparadzwa nevakawanda. Verengai Isaiah 58. Isaiah 58 verse 13 na 14. Yes. Kana uchidzora gumbo rako pazuva resabata kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti sabata izuva rinofadza nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa, uchirikudza usingaiti zvaunoda kana kutsvaka zvinokufadza kana kutaura mashoko ako, ipapo uchafarira Jehovha. Neni ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira dzenyika, ndichakugutisa nenhaka yababa wako Jakobho, nokuti muramo waJehovha wakataura izvo. Hanzi sabata ifane kuva a burden. Tinofana kuti izuva rinofadza. It's a delight. Ngachirege kuva chinhu kwauri muteereri chekuti haini ndakaitadza mitemo yacho, haiwa kutoomeserana chaiko. Hanzi neBhayibheri it's a delight. Pinda mazviri uchifara. Chinhu chakanaka ichocho. Vateereri nguva dzedu dzakwana. Ngandikupei bila code ye the second coming of Christ. Munogona kudaro pakati penyu paine varida kubatsira kutengwa kwemasaisai kuZBC kuti chirongwa ichi chirambe chichisvika kwamuri. Bila code yedu inoti *151* 2*5* 347681 amount hash. Wonekai vateereri. Tinotenda vateereri. Munogona kutibata panhare dzinotevera kana kuona hama shamwari vavakidzani vanopinda sangano rema Seventh Day Adventist kwamugere ikoko vanobatsirana nemi, asi kana zvichikunonokerai tibatei panhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira
kune mwinga